Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba semuguva yose kuti makava nesvondo rakanaka. Zvekare ndichivimba kuti manga muri kutibata paminamato yose yatinokutumirai, zvidzidzo zvose zvatinokutumirai. Ndichivimba zvekare kuti makagona kubatana nesu pavhuserere ramufudzi Kristu rekuporesa. Vanhu vakawanda vakaporeswa pasi rose vhuserere iroro. Ndichakupai munamato wakanamatwa namufudzi Kristu, musiwo vachiporesa vanhu pasi pose. Saka patinokupai munamato iwoyo, toda kuti mugamuchire munamato iwoyo, muchitoziva kuti pamuri kugamuchira kudaro muri kutoporeswawo muri kwamuri. Saka tichakupai munamato iwoyo mushure mokunge tambotarira pachidzidzo chezuva ranhasi. Zita rangu ndinonzi Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo, tichitenda mufudzi Kristu nokuda kutipa mukana iwoyo kuti tigone kunge tichisangana saizvozvi, tichidzidza shoko raMwari, tichinamata tiri pamwe chete. Chidzidzo chatoda kutarira nhasi tinochiwana zvekare mubhuku redu reRhapsody, kwanzi nzira inoshanda yacho. Haleluya. Nzira inoshanda yacho. Sokuziva kwatinoita, pane zvinhu zvinoshanda, pane zvinhu zvisingashandi. Hatisimbiriri pazvinhu zvisingashandi, tinosimbirira pazvinhu zvinoshanda. Mufudzi Kristu anovhura navaroma esere ndima 13. Kwanzi nokuti kana muchishandisa tsika dzenyika ino pakurarama kwenyu muchafa. Asi kana muchishandisa mweya mutsvene kudzora, kudzimura nekuuraya mashiripiti emiviri yenyama, muchararama. Kana muchishandisa tsika dzenyika ino munofa. Haleluya. Tsika dzenyika ino dzinouraya. Maonero anoita vanhu zvinhu, vanhu venyika ino zvinhu, haana kukunakira. Shandisa maonero anoita Mwari. Haleluya. Kwanzi iwe ungava muMwari, une nzira yaunofanira kunzwisisa nayo upenyu. Iyi inzira iya inonzwisiswa nayo upenyu naMwari. Usashandisa mazano evanhu venyika ino. Usanyengerwa nemeso ako. Usanyengerwa nenzeve dzako. Usanyengerwa nezvaunganzwa nemuviri wako wenyama. Upenyu hunorongwa mumweya. Saka unofanira kushandira mumweya. Shandisa shoko raMwari pakurarama kwako, ndiko kuti ukunde. Shoko raMwari ndiro rinofanira kukutsanangurira upenyu. Usashandisa mazano evanhu. Unoona, vanhu vakawanda ndo pavanorasikira ipapo, pakuda kuti zvinhu zvikwane mukunzwisisa kwenyika ino. Mona, vakawanda havadi kutaura nendimi nemhaka yokuti vanoti havanzwisisi zvinorehwa, zvinenge zvichitaurwa kana munhu achitaura nedzimwe ndimi. Saka nemhaka yokuti hazvinzwisisiki nenyika ino, hazvigoni kutsanangurika nenyika ino, havatozvidi. Chii chiri kuitika? Vari kushandisa mazano enyika ino. Kana chinhu chisingakwani, chisingawirirani nezvavakadzidza kuchikoro, havachatochigamuchiri. Ukavaudza kuti Jesu akazvarwa nemhandara, vanoti kwete.
Kati nemhaka yemuchiti kwete zvinzi nokuti hazvigoni kuti munhu asina kusangana nomurume aite pamuviri. Wakavaudza izvozvo ndiani? Vakazvidzidza kuchikoro, vakazviona munyika. Saka kana chete zvisingawirirani nezvavanoziva vanobva vatoramba. Mafungiro ewayo haana kungwara. Une zvingani zvaungati unoziva, zvingani zvaunogona kutsanangura. Iwe uri mupenyu wakagara ipapapo, titsanangurire kuti sei uri mupenyu. Shandisa zvawakadzidza kuchikoro, utitsanangurire kuti sei uri mupenyu. Titsanangurire kuti hongu pasangana murume nomukadzi saipapo panobuda mwana sei, chii chaitika. Tsanangura uchishandisa zvawakadzidza kuchikoro kuti uzive panobuda sei. Vazivi venyika ino havatozvinzwisisi. Havatozivi kuti munhu anokura sei. Havatozivi kuti munhu anofunga sei. Havazivi kuti chinoita kuti munhu agone kuita zvaari kuita, ave munhu mupenyu, chii. Havatonzwisisi. Vane zvinhu zvisinganzwi. Havatonzwisisi kuti nyika ino sei iri zvairi. Havatozivi kuti kunze uko zvinhu zvakamira sei. Varoramba vachitarira vachingoona zvimwe, vachingoona dzimwe nyeredzi, vachingoona dzimwe nyeredzi, vachingoona dzimwe nyeredzi. Havatonzwisisi kuti zviri kufamba sei. Havatozivi. Havazivi kuti sei zuva risingaperi moto. Havazivi. Saka ukada kuti kana musingagoni kuzvinzwisisa zvisingawirirani nezvandakadzidza kuchikoro, saka izvi hazviiti. Aiwa, vakawanda havadi kupa kuna Mwari nenyaya iyoyo. Handinogopa sei? Hausi kunzwi. Shandisa shoko raMwari. Shoko raMwari rinoti kudini? Kwai ukashandisa tsika dzenyika ino pakurarama kwako unofa. Haleluya. Tarira zvinotaurwa neshoko raMwari. Zvinhu zvausinganzwisisi zvakatowandisa, saka chirega kutsvaka kuda kunzwisisa zvimwe zvakawanda. Kana shoko raMwari rati ipa ugopiwa, chigumira ipapo. Negai ndipe ndigopiwa. Ndo zvataurwa neshoko raMwari. Handichavhunzi kuti ndinozopuwa nani, ndinozopuwa zvaita sei. Kwai ipa ugopiwa. Haleluya. Kwawakanga uri usati wazvarwa haukuzivi. Kwauchaenda wafa haukuzivi. Zvausingazivi zvakawandisa. Saka chirega kuswera uchizvinetsa nekuziva kana kusaziva zvinhu. Haleluya. Kwai gamuchira zvinotaura shoko reruponeso. Ingozvigamuchira. Shoko iri ndiro riya rinotaura pamusoro pamuponesi Jesu. Ndiro rinotibatsira kunzwisisa Jesu ava. Richitizivisa zvavakavinga panyika neupenyu hwavo matiri nhasi. Ivo ndivo vakatishandura rudzi. Vakatiita vanhu venyika yavo. Vasingatongwi nezvinhu zvenyika ino. Izvi zvinhu zvisinganzwisiswi nevanhu venyika ino. Havanzwisisi upenyu hwevaMwari. Havanzwisisi upenyu hwevaMwari. Haleluya. Kwai tinoverenga mamwe mashoko avo muna Matiyo 5:40. Vakati, asi ini ndinoti kwamuri, idai vavengi venyu, ropafadzai vanokutukai, itirai zvakanaka vanokuvengai, munyengeterere vanokuitirai zvakaipa, vachikutambudzai. Vanhu venyika ino havararami nenzira yakadai. Vanoita zvakataurwa naMozisi, iye akati munhu angabvisa ziso rako, iwe mubvise rakewo. Asi Ishe Jesu havana kutidzidzisa kudai. Ivo vakauya nemurayiro mutsva. Vakati idai vanokuvenga ngai. Saka ungoni kumbira kuti hazvigoni kuti ndide munhu anondivenga, hazvigoni kuti Bhaibheri rati, Mwari vati, ungaziva kudarika Mwari here? Ndogara ndichibvunza mubvunzo iyoyo. Uye nyangwe ndiri ndega ndinozvibvunza mubvunzo iyoyo. Ndikaona pfungwa dzangu dzakurwisana nezvimwe zvinhu, ndogara ndakazvibvunza nditi asi chandinoponyatsoziva, chandingatiwo ndakagara panapa, chandinoti ndinoziva pamusoro poupenyu chii? Zvingani zvandoziva, zvingani zvandonzwisisa.
ndadii kungoita zvarehwa neshoko raMwari, ndogumira ipapo, ndisasora ndichizvinetsa. Haleluya. Ndadii kungoita zvinotaurwa neshoko raMwari. Chandozivawo chii? Kuri kubva zuva ndokuziva here? Kuri kubva mwedzi ndokuziva here? Uye usamhanyirira kuti ndakadzidza kuchikoro kana ndakaverenga pakati panoti zvakati. Vese vari ngofungidzira. Enda unoverenga zvekare, uchaona kuti vari ngofungidzira, havazivi. Zvose zvaunotaura pamusoro pemwedzi, pamusoro pezuva, pamusoro penyika ino, pamusoro pevanhu, pamusoro peshiri, pamusoro pemvura, pamusoro pezvose ndezvongofungidzira. Zvizhinjisa zvofungidzira. Chaunongoziva ndechekuti mvura inomuwa nyota ichipera chete. Haleluya. Zvimwe zvotaura izvi kwaungofungidzira. Haleluya. Amen. Saka itongotevera zvinotaurwa shoko raMwari. Itongotevera zvinotaurwa naMwari. Ndo vanonyatsoziva. Deno vanhu vainyatsoziva sokutaura kwavanoita. Havaigona kufirwa nomunhu vakatarira. Vana chiremba kuzvipatara uko vaigona kutarira munhu achifa. Asi vanosvika pakupererwa pakusagona kuti tomugadzirisa sei. Deno vaiziva, havaimbomurega achifa. Vaiziva kuti kana tikaona akudaiwo tinobata apa, tikaona akudaiwo tinobata apa, tikaona akudaiwo tinobata apa. Vangadai vachidaro havatozivi. Ndokana ndichiudza vanhu vanotaura vanenge vasingadi zvokuporeswa neshoko raMwari kana kuporeswa zvokunamatirwa nokudini. Aiwazve, hongu, iwe chaungada chii? Munhu wakasikwa naMwari waungada kuti anyatsokurapa chaizvo ndiani? Mwari kana vanhu vari chiri kudzidza kutsvaka kuti njere dzomunhu dzinoshanda sei? Havasati vazvinzwisisa. Ndingatonorapwa naMwari. Vanhu chavangangoita kungorerusa zvinhu kuti zvisanyanya kurwadza, asi kurapa chaiko chaiko havakugoni. Ivo vanotaura vega vachidaro. Haleluya. Saka shoko raMwari ndiro raunotoshandisa. Kwai murayiro wakauya naMozisi, asi muponesi Jesu vakauya nenyasha, vakauyawo nechokwadi. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviverenga muna Johani yekutanga ndima 14. Jesu vakauya kuzotitaridza zviri Mwari chaizvo. Vakauya kuzotitaridza mafungiro aMwari, anova ndiwo anoshanda. Mafungiro aMwari ndiwo anoshanda. Iwe unofanira kushandisa mazano avo aya. Mashandise kunyangwe muutano hwako. Haleluya. Shandisa mazano aMwari. Kutya kungaita hako sandiko kwakurumbira munyika. Zvingaita hazvo sekuti munhu wose anofanira kurwara, asi shoko reruponeso rinotivimbisa utano hwakanaka. Izvi ndizvo zvatinoona mutsamba yechitatu yaJohani, chitsauko chekutanga ndima 2 inoti, hama yangu, ndinoshuva kuti budirira sekubudirira kuri kuita mweya wako, uye uve neutano hwakanaka. Ndizvo zvandinokushuvira kudarika zvimwe zvose. Saka kuda unganzwa sewava kurwara, usavhunduka hako. Tarisa mushoko reruponeso. Tora zvarinotaura pamusoro peutano hwevaMwari. Iro rinoti utano uhwu hwava hwako. Mwari ngavakudzwe saMwari. Saka paunotarira zvinhu, taura zvinotaurwa neshoko raMwari. Bhaibheri rinotaura richiti kwanzi chinhu choga chakazvarwa naMwari chinokunda nyika ino. Iwe wakazvarwa naMwari, saka wakatokunda nyika ino. Chirega kutya, chirega kuvhunduka, chirega kuvhunduswa. Zvaunoona nemeso ako ndezvenhema. Kwanzi kwai tisingatariri zvatinoona zvinhu zvinoonekwa, asi tichitarira zvinhu zvisingaonekwi. Chii chauri kuona? Kuda urwere ndo hwauri kuona munyama yako. Usatarira zvinoonekwa, tarira zvisingaonekwi. Zvisingaonekwi zvacho ndezvokuti chinyi? Ndezvokuti kana mweya mutsvene vakugara mauri, vanoraramisa muviri wako wenyama, vanodzingira kure
marwadzo ese nezvirwere zvese kubva munyama yako. Wava neutano hwevaMwari. Ndizvo zvisingaonekwi izvozvo. Ndizvo zvaunoona izvozvo. Kwai nokuti zvinoonekwa hazvigari nekusingaperi. Zvisingaonekwi ndizvo zvinogara nokusingaperi. Haleluya. Saka ndinofanira kunge ari mararamiro ako. Zvidzidzise nokuzvijaidza kurarama nenzira yakadaro. Ona upenyu nenzira yakunoonekwa nako naMwari. Haleluya. Kana ukadaro ndokukunda nyika ikoko. Ndokukunda nyika ikoko. Ukaona nyika ino nezvinhu zvenyika ino neupenyu uchizviona nenzira yazvinoonekwa navanhu venyika ino, watokurirwa ukatodaro. Zvione uri mukundi, zvione uri mufumi, zvione uri munhu ane rugare wakafara, zvione uri muMwari. Usazviona sachera. Ndopane dambudziko ipapo. Usazviona samwoyo ndizvo, zvione semuMwari. Haleluya. Usangozviona semukadzi kana semurume, zvione semuMwari. Worarama upenyu hwako namaonero iwayo. Ngaitinamate munamato uyu. Shure mazvo kupa imwe munamato wakanamatwa pavhuseri rekuporesa namufudzi Chris, ratataura kuti kana musangoita wokuteerera munamato uyu mufudzi Chris vari kutokunyengetererai. Saka kana wangaone panorwadza unotobata panorwadza ipapo. Wototora munamato iwoyo. Wotobvuma kuti watopora mushure mokunge wanamatwa. Asi iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandipa shoko renyu. Shoko iri ndiro rinoita kuti ndikurire zvinhu zvenyika ino. Richiita kuti nditonge zvinhu izvi. Ndinogamuchira zvinotaura shoko reruponeso iri. Saka ndinofamba muchiedza chenyu nguva dzose. Handina chinondivhundusa. Handigamuchiri zvinopesana neshoko renyu. Ndinorarama semunhu anofarirwa naMwari. Ndinogara ndiri mutano saMwari, ndakasimba, ndichibudirira zuva rimwe nerimwe muzita raJesu. Amen. Haleluya. Zvakanaka, regai tikupei munamato uyu wamufudzi Chris. Wherever you are in this great world today, I bring you healing. I bring you healing in the name of Jesus. Doesn't matter what the case is. In a moment, izvozvi muchinguva chidoko unenge wapora iwe. Unenge wapora. don't worry about the cause. Tanetseka kuti chirwere chacho chakabhepi, hazvina basa izvozvo. You're in the presence of God. Bhepo iri pano yakatosiyana. Presence of God, Mwari vari pauri ipapo. no problem too big. Nokudaro hapana dambudziko ringanzi rakurisa. Hapana dambudziko ringanzi rakakurisa. Zvina basa. Not even death matters now. Chero rufu haruna basa panguva ino. Hapana. Doesn't matter. Of Jesus. Tinomira Now you can paJesu. where Bata you want this, pose paunoda kuti simba iri rishande. whether it's any part of your body or somewhere. Pangava pamuviri wako iwe kana panomwe munhu wanoda kubata noruoko rwako. It's your moment. Yanguva yako yokuti upore. Uri kupora. Put your hand there. Bata ipapo paunoda kupora. Thank you, Lord. Nokutenda Ishe. Lord, for the power of the Holy Nokutendai nokuda kwesimba ramweya mutsvene. Nomira saJesu. Christ. Nomira saIshe Jesu iko zvino. I come against every sickness, Chi- disease, and chi- infirmity of the body. ndichidzinga zvirwere zvose, mweya yose ikanoremedza vanhu, inorwadza vanhu, inovashungurudza nokuvatambudza, mweya yetsvina inounza zvirwere, yerima inosunga vanhu, mweya yetsvina yerima. Nomira saJesu iko zvino,
chikurayirai mose kuti mubude mumiri yavo, out of their bodies. budai mumiri yavo. In the name of the Lord Jesus. Nomira saJesu chikurayirai kuti mubve Out. mweya yomatsi mubvai, Spirits, mweya inopopomadza vanhu ibvai mumeso avo, let them go. ngavasiye vakavasungunuke. Mweya worufu Name. ibva pavari, Now in the name. nokurayira kuti ubve pavari. Nomira saJesu ndichikurayira kuti upore, Cleansed in your blood. nokurayira kuti usukwe, ropa rako risukwe, mapfupa ako aporeswe, Tendons and ligaments. nyama dzako uporeswe. Wapora, wapora zvose, marwadzo ese, rima rose zvabva. Every sign of Satan's work Nomira saJesu right now. ichidzingira kure Jesus. zvose mabasa ose asatani kubva mumiri mako, chibvuma kuti wapora, In the name chikwaniswa kuzvinhu zvako zvose zvirwere zvibve pauri, chibuda chirega kuramba ucharwadziwa, chitanga kufamba, chitanga kuona, chitanga kunzwa. I bring you a feeling of Ndino- wellness. ndinorayira kuti unzwe kunaya munyama yako. In the name of Wapora, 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 wapora. Nokurayira, nomira saJesu ndichikudzivisa kuti wapora, nokudzivisa kuti wapora. Zvawanga uchida zvaitika, wapora. Mwari ngavakudzwe, wapora, wapora. Haleluya, haleluya. Moyo wangu munondiziva chose, munoziva pandinorara nepandinomuka. Ndimi munoziva nzira dzangu dzose, munoziva upenyu wangu, ndimi nzira yangu. Munonzera moyo wangu, munondiziva chose, munoziva pandinorara, munoziva pandinorara nepandinomuka. Ndimi munoziva nzira dzangu dzose, munoziva upenyu wangu, ndimi nzira yangu. Ndinotenda Ishe munondikoshesa. Ndinotenda Ishe munondirangarira. Ndinotenda Ishe munondikoshesa. Ndinotenda Ishe munondirangarira. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai.
kudana zita renyu makani weropare renyu dinotenda ishe unonikosheza dinotenda ishe unonirangarira dinotenda ishe unonikosheza dinotenda ishe unonirangarira ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai ndimi mambo wangu muneni nasi nokusinga peri ndimi mambo wangu muneni nasi nokusinga peri muneni nasi nokusinga perishe muneni nasi nokusinga perishe ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcoCash, rovai namba *151*2*6*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio
paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi, kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu, kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. So